tenzi mucha zwano imba shepa mangwa nani dino namata kunemwi dino chema Galatia 1 verse 6 kusvika pavhesi ya 10 ndo patichatora dzidzo chedu chenguva ino. Tisati tadaro ngatimbonamatai Ishe tomutendai potoita dzidzo chino. Tinokumbira simba rekududzira nekuti vana venyu vanzwe murimi muri kutaura kwete munhu. Muzita raJesu tanamata, amen. Galatia 1 verse 6 kusvika pavhesi ya 10. Ndinoshamiswa kuti munokurumidza mukadai kushandukira uyo wakakudanai munyasha dzaKristu, kuti mutsaukire kune imwe ivhangeri, isati iri imwe hayo, asi kuti vamwe varipo vanokukanganisai vachida kushandura ivhangeri yaKristu. Asi kunyange isu kana mutumwa unobva kudenga akakuparidzirai imwe ivhangeri inopesana neyatinokuparidzirai isu, ngaave wakatukwa. Sezvatakamboreva zvino ndinorevazve saizvozvo, kana kune munhu unokuparidzirai imwe ivhangeri inopesana naiyo yamakagamuchira, ngaave wakatukwa. Nokuti zvino ndinoita ushamwari navanhu here kana naMwari? Kana ndinotsvaka kufadza vanhu here kana ndaifadza vanhu nazvino handaiziva muranda waKristu. Pane nyaya vaGalatia vachinyorerwa tsamba iyi naPauro unotsanangura kuti nyaya dzatakataura mukatarisa mavhesi ekutanga achitsanangura nyaya iyi, anotaura pamusoro pedzidziso ine chekuita nekufa nekumuka kwaJesu, the resurrection of Christ, and also issue ine chekuita nekuti hakuchisina kana zvekuti uyu akadzingiswa uyu haana. Saka Pauro ari kuti panapa, makasika seiko kubva padzidziso yatakakupai? Zviri kushamisa Pauro hakusi kuti vanhu kubva kwevanhu, but speed yavaita pakubva. Pauro ari kuti ini ndiri kukuzivisai kuti kunyange isu pachedu, kunyange vatumwa, kureva kuti pakavhangirosi kudenga ichibwinya yakapfeka zvinobwinya,
ikataura dzidziso dzimwe dzinopesana nehwaro hwatataura uhu, iye munhu ngave wakatukwa. Muri kuona kuti Pauro hasi kuita zvokutamba panapa. Ari kutotaura kuti even an angel must be cursed kana kaunza zvinhu zvisirizvo. Wati moye pastor mufundisi zvake nje akabva pano apa pamhiri pagwai apa. Kana ngirozi ichinzi ngaitukwe isina kumbobvera yakatukwa, zvoreva kuti dzidziso yeshoko raMwari ihombe kudarika even Gabriel. The word of God is bigger than an angel. So it is also bigger than a pastor. Kana pakaita dzidziso dzinopesana, zvoreva kuti maKristo anofanirwa kuziva zvinotaura shoko raMwari. And thus says the Lord must be our motto. Sola scriptura. Zvabva mushoko ngatibatei, zvabva kuvanhu ndezvevanhu. Shoko roti ngatukwe munhu anounza nyongano pakati paIsraeri. But then my focus is not on that person, but focus yangu mangwananano anga manheru kune umwe ndeyekuti iwewe neni tirambe tsvina. Saka shoko randinaro nderekuti muramba tsvina. Pakauya muramba tsvina muno muZimbabwe, dzimba zhinji dzakaparadzwa, dzimba dzakaputswa nekuparadzwa. Mungafunga kuti dzaive tsvina. Pavakailoncha mutungamiri wehurumende ichinzi muramba tsvina, pakazolonchwa imwe inonzi hlalani kuhle. Pavanhu vakavakigwa dzimba kugariswa zvakanaka. Mukafamba muchiinda kuWarren Park mukapfuura White House makudai munoona dzimba dzehlalani kuhle dziri kuright. Ene mukatarisa dzimba dzehlalani kuhle garai zvakanaka, mukadzikombeya nedzimba dzimwe dzakaparadzwa, muchaona kuti dzimba dzachona iduku. Ndiri kutotaura zvadziri iduku. Dzakapazwa dzimwe dzacho dzaive dzimba dzinotyisa. Ndiri kurangarira umwe mukuru, hachatauri zita rake, akatokwira pamusoro pemba akati kana muchidonhedza tangai madonhedza ini. Zvino handizivi kuti vakomana vaya vanodonhedza dzimba vari kutrenwa kupi naini, because anouya nechiya chekunokora chaichi. Haana kumboita skuzi, akanomunokora padhuze naye achinonokora matiles. Ndo paakaona murume uya kuti munhu uyu ari kureva business, dzikaparadzwa dzikadonha mumbare umu, dzakaparadzwa. But chinoshamisa Teresa, paiparadzwa dzimba dzakanga dzakanaka, kwete zvekutamba ba, dzine matiles, but tudzimba twakasara tutokotoko, twakasara twakamira, twakashata. But twakasarirei, twakasara nokuti twakanga turi paplan. Teresa, zvaiparadzwa nokuti dzakanga dzisiri paplan. Saka ntaura pamusoro pemuramba tsvina panapa, hasi kutaura pamusoro pekuti munhu aparidza mharidzo isinganakidzi kana kuti isina mafacts. Chiri kurambwa, chiri kunzi tsvina, haise paplan. Kana dzisiri nyaya dzeruponeso, dzekubvisiwa kwedu kubva kuIgipita tichienda kuKenani, itsvina. Hadzisi paplan. As long as dzisingasimudziri muchinjikwa, Jesu akarovegwa akamuka, itsvina. We must have the guts dzekuti itsvina. Toda kuita case study. Zvakanaka kutarisawo zvakamboitika kune vamwe. Ndine 2 vanhu vandoda kuti ndipese mucherechedzo. Umwe wacho inyaya yatakajaira, nyaya yaPeter. Kuna mabasa avapostora 10:14 ndichaverenga muchirungu na13. Shona ndinayo panapa, ganingoverenga neshona zvikuita zvakanaka. Izwi rikauya kwaari richiti, simuka Petro, baya udye. Asi Petro akati, kwete Ishe, nokuti handina kutongodya chinhu chisakanaka chine tsvina. Nyaya munoiziva. Nyaya yacho, application yacho iri very clear. Ndeyekuti Peter ainzi inda unoparidzira kuvaHedden. I'm not of, handisi kutaura nyaya, handisi kuchinja meaning. Mandoda kungoti nditarise rimwe divi kuti Peter ari kuramba
kuna Ishe. Wari kuti Ishe ndiJehovha. Ari kurambira Mwari kuti handidli zvinhu zvine tsvina nokuti papa uya mhuka dzine tsvina. I don't understand Peter. Peter sometimes you know how can Peter refuse to eat nekuuraya mhuka dzanzina Mwari idla? Vamanobva vamhanyira doctrine yekuti mhuka dzese dzakacheneswa. Ndakuudzai kuti nyaya yadzidziswa apa yese yekuti idlai mhuka dzese yanga iri yeevangelism. But ndiri kutora hangu pfungwa yekuti Peter ari kuramba muvision kuti handidli nokuti ndakanzi nemi ndisadle. Because chaita kuti Peter asadle zvinhu izvi akanga akaudziwa kuti Jehovha wakaramba tsvina. Saka anoti Jehovha wandinoziva haachinji. Saka Peter ari kutaura panapa kuti imimi makutaura ndimi Ishe, but ndokuzivai musingachinji, saka handibati. As long as muri Mwari hamuchinji. Of course, the Bible was not referring to eating all kinds of animals, but yaitaura pamusoro pekuti Peter asazoramba kana akudaidzwa kunoparidzira Cornelius. Ndakuti tore pfungwa iyi yekuti mira pamaprinciples awakadzidziswa. Haikuna kunzvenga. Unyange shoko rikabva kudenga serinoti roshandura, Mwari haashanduke. Very soon akaitaura Johani kuna zvakazarurwa kuti Satani uchaita mashura. Mashura achatoita kutoita fake second coming, kufeka kudzoka kwaJesu kwechipiri. Musabvuma kana vakafa vasina kumuka. Musabvuma nokuti Mwari haashanduki. Anogona kutonyora even mudenga umu, kunyora musky kuti remember the Sunday day to worship holy, to keep it holy. Musabvuma, Mwari haachinji. Nyange ukazvagwa mwana akanyogwa kuti chengeta svondo, musabvuma. Because vana vanogona kuzvagwa vakanyogwa, tombodzwa mastori akadaro. Musabvuma, ramba tsvina. Another case study, a very interesting one. Tinoona kuna Jeremiah chapter 35. Ndokwandanyanya kutandara ikoko. Jeremiah 35. Ndichakuverengera inyaya munoziva, but ndoda kungoti ndingo kurangaridzai nyaya munoziva nechekare. Jeremiah 35 verse 1. Shoko rakasvika kuna Jeremiah. Muri kuona kuti harisi shoko rake rakaita zvokusvika. Shoko. We don't understand raisvika sei, but shoko rakasvika. Handizivi kuti shoko riri kusvika here. Rasvika here shoko. You know why? Because vanhu vanogona kungonzwa but shoko risina kusvika. Jeremiah, vari kuti kusvika, zvoreva kuti Jeremiah understood the word of God. And it also shows kuti shoko racho harisi raka-originata naJeremiah, rakasvika. Shoko ngarisvike vanhu vaMwari. 2022 shoko ngarisvike. Rakasvika rikati kudi, rakati kuna Jeremiah namazuva aJoakim mwanakomana waJosia mambo waJudha richiti, enda kuimba yevaRekabhi utaure navo, uye navo mumba maJehovha mune imwe kamuri uvape waini vamwe. I like how this thing was explained. Because vanhu vakafungidzwa kuti Jeremiah akaziva nedoro muchechi. Mune imwe imba, kana uchinzi muimba yaJehovha muvazhe. Saka papa pane dzimba dzanga dzakavakwa dzichipoteredza temple, not kuti doro rakapinda mutemberi. Mwari havaiti drama iroro. And then the Bible says, ipapo ndakatora Jaazania mwanakomana waJeremiah, mwanakomana waHabazania, kureva kuti hasi mwana wake but ari kukudza vabereki vake, nehama dzake nevanakomana vake vose, neveimba yose yevaRekabhi, ndikavaisa muimba maJehovha, mukamuri yevanakomana vaHanani mwanakomana waIgibhidhari, munhu waMwari, yaiva pedo nekamuri yemachinda yakanga iri pamusoro pekamuri yemachinda yakanga iri pamusoro pekamuri yaMaasaya mwanakomana waShamurimu, mutariri wechikumbaridzo. Zvese izvi zvinoitigwa information yekuti musazoramba kuti there is a historicity to this thing. Zvakatoitika, kutaura mazita kuti mugogugula muone kuti ndizvo here. Zvakatoitika, zvinhu zvakatoitika zvokutaurwa naJeremiah panapa. And then ndikagadza pamberi pavo napamberi pavanakomana veimba yavaRekabhi mbiya dzizere newaini nemikombe, ndikati kwavari,
imwai wine. They why we reimwiwa apa. Antaripo wane muprofita waMwari ende tiri muchechi. Tiri pa kanzi makamu kanzi Jeremiah nasati tira mashurati padoro. Pati inzwai vanhu vaMwari. Jeremiah naiye akashamisika kuti Mwari muda kudiko. Ndiuye newine kanzi uya newine. Uya nayo. Ipa vanhu. Ndokubva atovapa nemagate nembiya dzadziripo nemikombe yekucheresa. In case vangazoti hatina chekucheresa akati uya nemikombe vachere vamwe. Teresa what they said. Asiwo vakati hatingamwi wine. Vakomana. Nokuti Jonadhabhi mwanakomana waRekabi baba vedu vakatirayira vachiti regai kumwa waini imi navanakomana venyu nekusingaperi. Hallelujah. 2022. Ramba tsvina. Be a principled man. Pano toda kunamatira vanhu vanoti inini pastor handichadi kumwa. Ndochirongwa chatinacho. Even kuputa handichadi. Izvi zvemadzimai ndatsvira pasi kuti handichadi. Ndoda kunamatira panapa. Be principled. Vanhu ava vakati hongu ndiwe Jeremiah. Hongu iwaini tiri kuinzwa. Hongu mukombe uripo. Hongu tiri mukamuri yepachechi. Tiri muvazhe yechechi. And we are convinced you are a true prophet of God. That one given. Atisi kuramba ba. Tiri kutovhuma futi kuti iri shoko raMwari. Hatirambi kani Jeremiah kuti wakatumwa naMwari. Tiri kubvuma isu tese nemhuri yedu iri pano. But one thing for sure that we want to tell you, tisingadi kuita mince our words. Hatimwi wine. That's the first thing. Takukupa reason. Hakusi kuti hainaki, hakusi kuti haidhaki, hakusi kuti hatina mari yekutenga, tagara hatisi kutenga panapa. Uri kutipa mahara. But reason atoda kukutaurira ndeyekuti takaudziwa isu nababa vedu dzitateguru redu. Jonadhabhi akatitaurira akati musamwe waini dzinza renyu rese, kwete one day, kwete pa Christmas, kwete pa New Year, but nekusingaperi. Saka toda kukuudza pachena. In other words, vari kutoti tiri kuziva kuti you are the mouthpiece of Yahweh. We respect that. But we want to tell you the truth. Jeremiah, iwe wakamira mutsoka dzaJehovha, watumwa naMwari musika vanhu. In other words, we are not just telling you, we are telling God that hatimwi doro. Andasarenda. Muri norambira muprofita wechokwadi. In other words, regai nditoti muri norambira Jehovha ivo vapiwa mvumo naMwari vanoti kwete. Obva vati hatisi kuramba nokuti imi mataura. Tiri kuramba nekuti baba vedu Jonadhabhi vakati musamwe doro. Saka ndati tisati tanamata ramba tsvina. Kanyeka munokaziva mani. Tingakokunetsa ichi kupambadzira nguva. Kanyeka munoziva ka. Regai ndiinde. Pa verse 19. Therefore, thus says the Lord of hosts, the God of Israel, Jonadab, the son of Rekabi, shall not want a man to stand before me forever. Listen to why. Prophets and Kings, page 425. For those who are spirit of prophets. Upon the house of the Rekabites was pronounced a continued blessing. Thus, God taught his people that faithfulness and obedience would be reflected back upon Judah in blessing.
even as the Rechabites were blessed for obedience to their father's command. I announce my benefits of obedience and faithfulness. We'll come back to them. But I wanted a verse, pointa mwari vakutaura a moral lesson panyaya kuti mangozvionerawo Jeremiah kuti vana ava vaRekabi, haasi Rachabi uya achifeve, Rekabi, varamba kumwa doro. Chikonzero vakupai kuti baba vavo Jonadhabhi vakatofa, vakasiya vataura kuti musamwe doro, uye patonzi musarime minda nekugara futi mudzimba dzakavakwa. Vakanga vakaomesegwa vanhu, but vakati nekuti baba vedu vakataura, zvino inini ndakataura kangani musinganzwi. Ndo leseni yaMwari panapa. Ndakataura kangani musinganzwi imi Judah. I've said these things over and over again. Muri kukundwa nevanhu vakataurirwa nemushakabvu, but ini ndiri mupenyu, munoramba pameso pangu ndiripo, hamubvumi zvandinenge ndataura. Ava vari kuramba iye akatofa baba vavo, ini ndiri mupenyu nekusingaperi, but hamubvumi zvandinotaura. Handizivi vanhu vaMwari. There are many a times patinoramba chokwadi chiri pachena. Nda kukutaurirai ndisingaendi kure, ndisingakukunzvengi. What does the Bible say about marriage? Haitauri here kuti mukadzi nemurume, kwete murume nevakadzi, kana kuti murume nevarume. What does the Bible say about marriage? Haitauri here pachena kuti murume achasiya baba namai vake onamatira mukadzi wake. Mukadzi wove nyama imwe. Maona kuti process ndeyekuti haugoni kunopinda muimba mubedroom nemunhu wausina kupiwa nevabereki vake. The Bible is clear. But imi munoramba. But munotaura pachena kuti ndinoyera mhofu, saka handidli nyama yemhofu. What does that mean, kuyera mhofu? Isusu hatidli gwai because tinoyera gwai. Muramba nyama yegwai yakanzi idlai nemawanda akaparadzana ichizeya, but munoramba. But Jehovah anoti chengeta sabata. Hamuchengeti, munochengeta svondo. Ndoda kutaura nemi vanhu vaMwari. Ndoda kuti taure nemi 2022 handina sure nayo. Nezvioneso zvenguva, I'm not sure kuti tinoripedza, because Bible rataura zvakwana kuti Jesu akudzoka. Ndiri kubvunza kuti nharo dzenyu dziri papi dzekuti Mwari anotaura, but munoti mimi bishop wekuchechi kwedu akati hatidli chingwa. Pane vanhu vasingadli chingwa, hationi TV. Makaudziwa nemutungamiri wechechi. Ezvo maenda kuchechi neuniform yewhite, inda muchipfeka uniform yewhite. Makaudziwa, handisi kukutonga iba, makaudziwa nemutungamiri wenyu kuti tinopfeka hembe dzewhite. Mutungamiri wechechi. But mutungamiri wenyika yese anonzi Jehovha akati izvo, chengetai sabata rova musi wechinomwe wevhiki. Hamudi. But zvinhu zvine chekuita nezvemusha menyu munotaura kuti sekuru akasiya vataura, totongoita izvozvo. Vakati vanoda kuvigwa kumusha, nyange musina mari munoenda nawo kumusha, but Mwari ari mupenyu akataura, hamuzviwi. Saka ndati nini, hatidzidziwo here pane chikwata chevanhu ava vakaramba kuna makasara mune doroka munharaunda yekuchechi rikatonoraswa. Ende Jeremiah akati vanhu vanotishambisa. Vakanzi aiwa, kana zvinhu zvamatidanira isu hatimwesu, tese zvedu, dzinza rese hatibati doro. Ndoda kuti ndimbokubvunza munhu waMwari, munozoti pastor vari kutitonga, mudzinza renyu mese vanodaro vamwe vachimwe havo, but iwewe wega ndouri kumwa doro. Wakazviwana kupi? Munhu akareriwa nemaheu epachechi, muchipiwa maheu pasi pamumengo imimi, ende wakanga uchiti ukachema unoburitswa muchechi uchinonyambudzigwa kuvhestri. Iye zvino wakurohwa manje kudzimba dzepfambi. Wakazviwanira kupi izvozvo? Kukubvunzawo. Wadiwo kuramba tsvina gore rino kuti Mwari ndoda kuti pasi, because takasiya taudziwa naEmmanuel Michael kuti hatibati zvinhu zvetsvina. Wakahuwanepi hutsotsi husimo mudzinza renyu? Wakahuwana kupi? Akubvunza.
kuti wakahuwa nepi utsotsi. Mumwiro wakuita unotaridza sekunge uri kumwira dzinza rese risingamwi nekumuputiro wauri kuita. Wakonza afodla inonetsa kurega. Doro richinetsa kurega chi? Iwe ndio unonetsa. Because kana uri principled, ukati ndorega kana ichiuraya ifaka. Wagara uchatozongofa futi nemadrugs uri kutongofa kusikufa ndekupi. Fuma wakafa. Pataugwa kuti munhu akafa nekurega doro. Toda kuona guva racho. Ngatimborione vanhu vaMwari. Tirione guva racho. Iro shoko rinoti kuti rinoti vese vakamugamuchira. Mwari anovapa simba rekunzi vanakomana nevanasikana vaMwari. Simba harisi kuchechi, simba harisi kuna pastor. Simba riri pakugamuchira kwako Kristu. Ukamugamuchira, God will give you power to overcome sin. Saka usatitaurira kuti zvinonetsa. Zvichinetsei, tinavo maelda muchechi ari kutungamirira chechi. Zvazvizvidhakwa umwiwe. Uchimwari pa Christmas chete, wofamba uchiti kwa ndakafa ndakaparara, uchiparara kupi? Haumwiwe. Kuti vaimwa, vaisiya dzasukwa, vaizika moto wakasvika pabhawa, vanoti doro rasara rese ratengwa. But iye zvino vakutora mupiro muchechi. Vaimboti futi hatipindi chechi yemukadzi, izvo ndova kuti madzimai sarai. Why? Jehovha kana akushanda. Uri mutadzi type ipi kwewe? Yaunganitaura kuti ndiri mutadzi chaiko. Type ipi? Pfambi chaidzo hadzine mweya yetsvina. Angane dhimoni reupfambi. Kwete 1, 7. Rekuti iri rikabva iri panosara 6 ekuita upombwe. Iri rikabva iri panosara 5. Kusvika asara ne1 iye zvino unoita upombwe. But hauna kana dhimoni 1 unoita upombwe uchiziva iwe. But iye aita upombwe akasvikigwa. But paakasangana naJesu, even musi wavakainda vana Peter vabva pabwiro. Let me preach, gentlemen and ladies. Vabva pabwiro akasara aripo achichema kuti dzokerai kumusha vana pastor nemi vana elder John. But I will not go, handiendi kusvika ndamuona. Ramba tsvina. Ndipo mukana wokunamatira hama yako. Nemukana wokunamatira. Chirongwa chino ndechekunamatira, sisi chongoparidza ndechekunamata. Chakamuchiona uchiita maminitsi mashoma. Timbonamata, chikunamatira kuti une here zvimwe zvinhu mukati meupenyu hwako zvauri kuti gore rino pastor noda kupfira pasi handichazvidi. Ndizvo zvandoda kukunamatira chete. This is the program yatinayo this morning. Hatina chimwe chirongwa. Maybe hausiwe pamwe hama yako. Toda kuti mbomunamatira. Uri kuti tatambura nechunhu ichi. Unoziva kuti it's so embarrassing kuti munyika ino iri kunetsa zvinhu iwe unofuma wakadhakwa. This world iri tonetsa vanhu vari soba chaivo, vasina kana chavamwe nekuputa, but vonje sevakadhakwa nekuti situation yacho yakatodhakwa. Iwe unotodhakwa futi. You cannot survive in this environment. You need to be sober with Christ. So I'm just asking kuti uri umwe here wevanhu panapa pagroup unogona usanyora kuti ndini Mwari hasi mufumuri wavanhu, but unozviziva kuti une chimwe chinhu chaunotoziva kuti this habit yapinda neni mu2022, but ndinoda kuti gore rino ndirambe tsvina, zvese zvisiri paplani yaMwari itsvina. I want to pray with you. Could be your friend, could be your son, could be your daughter, or even your husband, your sister or your wife. Anetsika isiriyo haisi paplani yaMwari. That one must go. Whether yakanaka sei, haisi kuputsiwa nekanzuru kuti haina kunaka. Imba yako yakanaka kutodarika iri paplani, but haimo paplani yekukanzuru. Hallelujah. Pane zvimwe zviripo zvakatonaka ende zvinhu zvacho zvakanaka, but hazvisi paplani yekudenga. They must be destroyed. Pray with me. Ishe wokudenga, tinokutendai nekuda kwevana ava, vana vaJonadhabhi, vana vaRakabhi, vanoti hatimwe nokuti takaudzwa. Auya munhu wenyu uya anotonzi nedzinza irombe, but 2022 ari kuti handichamwi. Haasi kuramba doro risipo. Vana vaRakabhi vana kuriramba risipo. Riripo. Haasi kuramba nokuti fola yapera. Irimo.
inotonzi 20 anayo but ari kuti ndorasha. Firiji ichishinyira nedoro. We want somebody to testify next week kuti pastor murume wangu akarasha doro akapotsera kure akaisa mbini akati handichadzoke kudoro. That person must be blessed in the name of Jesus. Ati gore rino handichabati tsvina, muramba tsvina. Muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene. Amen. God bless you. Uzerene kuneswa ananjimbo ya Jesu wabatwa nemirau ananjimbo ya Jesu o amire pansio o guguza munze onyengerera ananjimbo ya Jesu unopamba tanguwa anabasara Jesu usapamba desimba anabasara Jesu auyezi kukunda kana kuwa na mweya daita warasika anabasara Jesu unochaka ufumi ananguwa ya Jesu usingabatibasa ananguwa ya Jesu rufarone ufumi gizo zira unora kuyeta kuzifata ananguwa ya Jesu watakura zenando anamchero wa Jesu aunaba misumbu anamchero wa Jesu aunakana shiro kuripa basarako auwanirufaro wakumbana na Jesu auwanirufaro wakumbana na Jesu auwanirufaro wakumbana na Jesu. Nditwetenzi uwene mtaneni unambududuri uya weya wangu unodisaimwi unambududuri uya ndapumuka kure kumakomo Korene Mosha Onditore Dipinze Mudanga Mududuri Oya Andi Daba Jimboye Kurara Mududuri Oya Dawane upenyu mududuri uya napumuka kore kumakomo napumuka kore mosha onditore dipinze mudanga mududuri
unditamudza mudururi uya ndakatarisira rudo rwenyu mudururi uya ndapumuka kure kumakomo ndapumuka kure nembosha unditore ndipinze mudanga mudururi uya usarase kuzvishora kwangu mudururi uya unambudinzwe mukunamata kwangu mudururi uya ndapumuka kure kumakomo ndapumuka kure nemosha unditore ndipinze mudanga mudururi uya ndapumuka kure kumakomo ndapumuka kure nemosha unditore ndipinze mudanga